Jopo Mwana Boss Nguwaya appointed President C special advisor. Zaripene mashukubura panguva ino ati kuna social media panguva ino iri kuita kutsviriridza, social media iri kuita kutaura zvakasiyana siyana. Vamwe vachiti tatagara tichizviziva kuti vana Delish Nguwaya panguva ino these people they are people from within. Panguva ino kunoonekwa kunzi these are some of the people kunoonekwa kunzi they are benefiting or they are funneling the state funds or vari kunoonekwa kunzi they are shielding or doing or contributing panguva ino mukunyangariswa kwedzimwe mari kana shadow financing dzemunyika yeZimbabwe. Ndipo subscribe or like on the bill icon. ZFM Studio inobuda nyora ichiti President Emerson Mnangagwa is appointed Job Mwana Waste Management Executive Chairperson and Chief Executive Officer Delish Nguwaya as his special advisor on waste management and environmental sustainability. Ndo nhau dzatinoreceiva muzuva ranhasi dziri kuonekwa kunzi ndo zviripo izvi. Delish Nguwaya aappointiwa as the presidency special advisor. Panguva ine social media is rocking, people they are saying a lot panhau iyi vachiti zvinhu zviri kunyasa kumboitika. We already know even tikatasa nemamwe madhosiya mukatasa panguva ina bombshogeza and the likes, tinoona kuti these people vakaita sana Delish Nguwaya, these are some of the people who were mentioned vachionekwa kunzi these people they are some of the people vanoonekwa kunzi they can be named zvikananda people vanoonekwa kunzi they are taking advantage of their proximity to power to do whatever they want. Panguva ine to misuse their positions and panguva ine to funnel mastate funds vachiita zvakasiyana siyana. But developments ari kuda panguva ine atiri kuona pasocial media zviri kutenderera zvingava zvechokwadi vamwe vangava manyepo, but panguva ine kuri kuonekwa kunzi Nguwaya panguva ine has been appointed as the special advisor to the president. Nakomesa kushemedza fungira enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, continue to the bio icon.